Zviri sei wafuru mama. Mushe. Bo. Naika uri sei upenyu? Bo. Ari sei mabasa? Bizana. Aiwa atista kukutai kudai takukutai kudai. Thanks. Munyika yedu yeZimbabwe mune vanhu vane unyanzvi yekugadzira zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana. Asi dzimweni dzenguva vanenge vasinawo maplatforms ekuti vakwanise kuti vanoratidzira zvinhu zvavo kune pasi rose naika. So muzuva ranhasi ndashanyira mukoma wangu kuno kuunity eni kana singakanganise zvangu. Mukoma makadii? Ndipo pakadii mama. Aiwa zvinokudzwa. Mukoma mungatangewo here nekutipa zita renyu? Ndinonzi Chitungwiza. Mukoma Chitungwiza. Yes. Aiwa zvakanaka mukoma wangu. Ndiri kuona kuti imimi pane unyanzvi wamunawo naika pakugadzira zvinhu izvi. So toda kungoti mutizivisewo kuti zvakatanga sei kuzoti muzosvike muzuva ramuri nhasi imimi kugadzira zvinhu izvi. Maane makore akadii? Ndane makore more than 9 years ndichigadzira zvinhu izvi. Ndakangointroducewa kunzi nema-elders kunzi fiber iyi inobuda muchiplanto. Ini semunhu anocreata zvinhu ndakabva ndatangawo kudesign kugadzira zvinhu zvakasiyana-siyana out of this fiber. Ngofunga kuti ndikadai. Okay. Ndiri kuona pane maproducts akawanda akasiyana-siyana. Pane boots idzi ndedzechikadzi ndedzechirungu. Ndechikadzi ka-unisex aka kanogona kupinda kwakadzi kana kwarume. Okay. Ka size 4. Saka munenge makuzongotengerawo mushop kana ndogona kushandisa tire. Okay. Alright. Ndiri kuona very nice. Ndiri kuona pane zvakasiyana. Ichi ndechechi ka cash pot awo. Unoona mari yako hapana munhu anombofungidzira kuti mune mari. Right. The craftsmanship yakashandiswa panapa, it is very unique, guys. Thanks. To be honest. Ndiri kuona chine chinenge ruva chichi. Ka fruit tree aka. Alright. Kagadzirwa katanga kashipwa newaya kozokotwa nefiber. Kozopendwa utuma natural beads utu. Alright. Ndobora. Alright. Ndiri kuona pane maproducts akawanda akasiyana-siyana. Saka mukoma fiber iyi mati munogadzira ne this fiber nditi? Alright. Munenge muchiiwana kupi? Fiber iyi ndoiwana ku Riverside kana mutown mukugomo kukopi. Munenge muchitei kutenga? Aiwa. Kutongotora mahara. Kutongona i-extractor kutongocheka ndotema. Saka profit yenyu inenge yakakura kapa mukoma wangu apa. Ndiri kuona kuti apa munenge munotongobudisa mari yekutenga masozi chete apa. Dzimweni dzenguva munotenga kuti masozi. Woshinda neglue. Nekutenga masozi. But dzimweni dzenguva munongononga matai motongoita sei? Motongocheka. Ai profit yega. Hey. Zvinofadza. Saka kune here vamwe vamunoshanda nawo mukugadzira zvinhu izvi kana kuti ndimi mutongori mega imimi? Ndiri kuzviita ndega. Mutongozviita muri mega? Aiwa zvinokudza. So ramangwana renyu muri kutarisira kuti munenge mave papi nebasa renyu iri? Muchaenderera mberi? Muchaita sei? Muri kuita sei? Ndiri kutarisira kuti ndirame ichiendera kuti vamwe vazogonawo kuzviitawo. Aika. Saka mwana muri kutoguruma here mwana apa? Towanzoziva kaisi kuti mwana womuimbi anenge anozoitawo muimbi. Mwana wapresident sometimes anozoitawo president. Hamusati? Okay. Aiwa zvinokudzwa zvikurusa. So ndeipi message yamungade kupawo kune vechidiki vanenge vachingogara vai tozoti sometimes mabasa anogona achinetsa but mungade kuvati kudii maererano nebasa renyu? Message yandingade kuvapa vechidiki ndekuti vasiye madrugs, vafocus nekushandisa ma-resources. It's not only ma-natural resources but kune zvimwe zvinhu zvinotoraswa zvimwe zvezve. Unogona kugadzira zvinhu izvozvo uchigadzira kana matoys. Kuna vamwe vanogadzira matoys anotambiswa nevana chaivo. Unototengesa uchitowana mari. Okay. Kana maruva chaiwo nezvimagubhu plastic waste. Aiwa zvinokudzwa mukoma wangu. Nganditi pane munhu ari kuda kana orderwo zvake amino munobatika sei mukoma wangu? Namba dzangu i 0775 ndodzogorera futi 0775 Saka munokwanisa kana kutogadzira order yakatokura chaichaichai? Maweeks anotora time zvawo kugadzira. It's like boots inogona kutora kana 2 to 3 weeks kuigadzira. 2 to 3 weeks. Bazongo chimbofunga kuti apa ndopaita sei. Alright. Ndiri kuona hangu aiwa.
Aiwa, tatenda zvikuru samuri yeZimbabwe anokuoneka ine mfaro ndi Manass mwana kwa Chibanda. Ndiri kuno ku unit N seke Chitungwiza. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.